tambudza irofara usekiwa supia ndakambere pamberi penyu nyaya ndeyekuti ndinoda kuwakirwa musha wangu wakapwanya yenendoudzawo chitu pane maredare autaura izvo nditambudza irofaro saka kona musekiwa tambo ndokune imwe nhasi right taura tinzoitambudzai pamusoro ichi neukama hwenyu ukama hwenyu wakamira sei uyu murume wangu wendandakarongwa naye chitaurapo ndakarorwa mumusha imomo ndakagara kwe19 years saka petakanetsana ndakaenda kumba kwedu ndaenda kumba kwedu ndakasiya imba hombe nekicheni saka ndaikoko ndope ndakazobva kuti wakapwanya kicheni yangu uku ndakabara vana musha imomo 2 mukomana nemusikana wakangoenda kwemakore mangani pendakabva ndakabva 2002 2002 tamna 2024 about 2 to 3 years 2022 urapera paseri saka iwe kana wanga wakabva pamusha wogoti musha wako sei kicheni ndakasiya ndichiti sezvo ndine wana wakomana mumusha imomo anozogona kuti arida kuya kugara mumusha mavo hazviiti kuti azoende maumweni watobvaka pamusha iwo kana wabva woti musha wako sei toda kuti titauriwo kuti unoti musha wako sei iwe ruti ndakawaka but wakapatizaka ukaenda anotiza asi takanetsana kudaramba watizaka pamusha mamire zvazvakaita achivasikaiti kuti ndichigara ipapo ndokutozva kuti wakati wakabva watotiza pamusha ukaenda saka wogoti pamusha pako sei wakapatiza ukaenda ayo wana ndikuitira wana ini hapasiri pamusha pako asi hapasi pamusha pako ndakabvapo saka kana pamusha pasiri pako iwo panogoita pemwana sei musha wako unogoita wemwana sei unoda kuti jekesereka kuti unogoti pamusha pako iwewe ndepe mwana sei murume wako aripo aiwa takasiyana satasiyana inini yakabva pamakasiyana wakadii kuti ngatisheyanei maproperties kuti uwane sheya yako iwewe ndakasiya nekuti ndine wana musha imomo sikaiti kubvudza zvacho kana wakasiya wana wari pasi pemurume wana wakasiya wari pasi pemurume aiwa ndinawo unawo saka ukagoti iwe une wana uko iwe woti wana wane musha uko sei ndiko kumba kwavo pavari kugara ndepambui uri kupanzwa here kuti mwana haana musha zvapa musha tobopa example musha wababawa nemukadzi wavo unogonzi musha wewana here because chaungaite iwewe nyaya yako either maifana kuti pawakabva pacho uchipuwa bhuku mosheyana mai maproperties zvawakashanda iwewe ari kupona masheyana zvawakashanda iwewe
kana wazofawo iwewe zvinenge zviri zvako hazvisi zvewana wazofawo iwewe wana vanokwanisa kuzoinherita yainheritance tora zvinhu zvamai wedu wakutora zviro zvani zvamai wafa nori kuti uri mupenyu woti zviro zvemwana inheritance haidaro unless makanyora will kuti muri tu kuti ano tatengera mwana chi musha uyu uri kupanzwisa inheritance nekuti izvozvizvi musha iwowo kana wakabva ukasiya uri wababa wavo handii ndobva wasiyira uchiti musha wababa mwana anopinda pamusha ipapo papo saka kana wazokura vanozodini vakutobvunzawo ukwa iye paakakura akaita sei ari mumushama wabereki wake ari mumushama wabereki wake wabereki wako wakamupaka pekugara handii saka iye zviri kwaari kuti apo wana wake pekudii pekugara kana kuti iwe upo wana wake pekugara but not kuti paari kugara onzi ndipe mwana uri panzwisa kana uri wakawaka nemurume uyu chaungatoite kuti tinoda kuti tigowane chi ndo zvinotenderwa izvozvo hazvitenderwi kuti zvipiwe wana but zvingatopiwe iwewe ndo zvatiri kuti tiiswatudze iyo kuti uri une claim here auri kuda kuclaima ipapo iwewe semunhu noti semwana hauna chaunoda kuclaima saka hapana nyaya nekuti mwana haakwanisi kuti andoti baba ibvai pamusha unyatsopabata here tamutai unyatsopanzwisisa kana kuti watozviringidzi ndinopanzwa handiwapanzwisisa kuti nhau yenhaka zvakafanira kuti wabereki wake wachiri wapenyu wabereki wako kuti haukwanisi kuenda pari kugara wabereki wako kuti aiwa ini ndiriudawo kuti ndigare ipapo asi wabereki wake wakanga wafa anochiinherita manje ndo inheritance yainheritance saka iwe uri kugadza nhaka baba wari papo wari wapenyu uri kuda kuti wafere kana kuti chii because wakutora zvenhaka kawakugadza nhaka baba wari wapenyu ini nangu ndiri kuita kakuona kakatisiyanei panyaya iyi amai avari kuti vakanetsvana nomba vasiyana nemurume 2 years vabva kumba ikoko so ndiri kuita sekuona kuti mai ava vaenda haisi nyaya yekukurema kuti property yavo yakaputswa asi ndiri kuita sekuona sekuti vakazoita kakufunga zvakanaka vanenge vane nyaya yekunge kuda kufunga kuda kudzoka kumurume wavo vakaparadzana sanga waitaurika kana iriyo avari kuiramba iyo vangapireme nyaya yekufa kwemba yavakasiyana nemurume mumusha mavasingachagari ipapo ndinogati nyaya idzi saka koti iri chiwana nyaya ipapo ngekuti mai wakaenda zvichiwa nerume vakasiyana murume anoziva kuti musha kuti unzi mukadzi adzoke kitchen murume akandonanga pakitchen padzimba dzese akandopunza kitchen panza kuti iwowe hausisina chako paka ndo chapa mai washunga
ndakunzirwa kitchen yangu ndikumusha kumadzina achitaura avanda pakitchen ndosaka ndaita moni kuti mai ava vamwe vanga vaine pfungwa yekuda kuzodzoka ipi vari kuramba kuti matovabatsira kuti ndiwo vanogona kukorera ndandifunga kuti nyaya yange yatopedzwa nachangamiri kana uripo kana kuri toti imimi wangu watokupai kakuru kekuti imi ndimune right yekuti ona takawaka asi wazoputsa wega sei isusu ngatichitauriraniwo pane izvizvi asi hatisi kukuti hamuna kutumwa but munongotaurirwa ndo pemuchine mukana wekutaura nezvedzimba ndimune mukana kwete kupa wana nekuti imi ndimunogona kukirema kuti ngatigowane izvinhu zvatakaita tiri pamwe chete nemurume wenyu izvo zvinobvumirwa zvirimo mumutemo kuti kana uri kurarama marambana munotaura kuti zvatarambana zviro zvatakashanda tiri tose asi kicheniyo kana yakawakwa musati futi maapo pamushava hapanai hamupindi futi pakugowana ndo mutemo weinheritance yawako mitemo inoyekwa makaiwaka temese saka muri uchikuda sheya yenyu here kana kuti pamakarambana makatotorawo sheya yenyu imwe mukaenda petakarambana takatora sheya but hatina kumboincluda nekitchen makati inini ndakuenda mishanga isare zvayo handiti pamakagowana chokwadi taurai chokwadi ndati petakasheyana hatina kuincluda nekitchen but makati iwewe tora hako kitchen ndakuenda since nemafungiro angu enandiri kuita kuti wana unozodini wanozongoya kogara ndo mafungiro engu enani saka hakuna right iyo yekuti muchisheyana munosirira muchiti wana pamunotosheyana muchega kana wari wana munoenda kumaintenance ndokwamunoenda mupuwa mari yekuchengeta wana kwamuri kudii handiti ndo mutemo uriko munopuwa maintenance yekuti muchengete wana modzidzisa wana okura wotozotsvagawo zvavo wakada kumirira kuti pamuchazofa imimi ndozondogara ipapapo vanhu vese tinopera kuurawa newana topera kuurawa newana vachiti chii baba dai wafa ndatora chii jimba saka nandiri kutokumbira pakitchen pachepa pandipo hafu yacho iyo ndo yataika tawaswatudza wati ndaidawo kuti uchindipo hafu yekitchen yatakawaka tese unoti chii I think zvimwe tataurirana inheritance kuti ndo zvinoitika hanzi pakitchen yatakawaka unondipowo chii makaiwaka nemari asi yanga ine marata yanga yapfurirwa nemarata 24 yatosvika kuma 200 and something dollars zvekumari roughly 270 saka hanzi ndodo share yangu yemba yatakawaka half of 270 ichi 100 and what 135 pakitchen yatakawaka tese zvimwe zvose hanzi takagowana takabvumirana but kitchen iyo ndo 270 wanawo ndewako kana uchida kuzoaeka zviri kwauri kana uda kuti watambure munyika zviri kwauri ndio unoona kuti wana ndakatoenda kumaintenance kare wakaenda kotambira asi kubva muna October kubva muna October kunawa dzokera ikoko ndo vanotora vanodhira nezvo right unoti chii iyo hanzi 135 yekitchen yangu
135 iyo hanzi tocheyana marata uyo otora marata aiwa wakuti chindipa mari ya nekuti ndiwakakudza tesi 135 haina kuwana inosara hako nemarata ako icheni akasiyawa apusa kusawaita kuneko chibhayawa chibhayadi yadona nepakavhura vachibvisa dofre kuraraiva yakaita ndakabvisa marata ndo aripo ndabvisa marata nezvidhina vandaunganza pazvaro chimwe chidziro chamunga chakadaro saka sandi arikuta kuti sandi ndakaputsa ndiwo akatobvisa madhoo wakabvisawo madhoo petakasiyana zvinhu pendakabvapo pamba ndandisina pekuenda ndandisina pekuti ndinoenda koti tsu saka takataura nariri dare kuti inini pendiri kuenda hakuna imba wakataura kuti unobvisa mawindo nemadhoo ndo zvaakaitaura ndo zvandakabvisa ndibve ndaenda nazvo saka pekuti kutsemuka imba yake ikatopera haina mudhuriba yakatopera zvidhina zvakatounganidzwa ndozvacho saka upo wakatora mawindo madoors marata aiwa mangani pane 20 saka unopuwa marata 10 iyo uchibenefita zvidhina nemarata 10 iwe wakabenefita madhoo mawindo aiwa kitchen yanga isina mawindo yaisina mawindo nanga nichi yaine dhoo nanga ine dhoo pasina mawindo hapana mawindo ndobva watora dhoo saka ukatora dhoo kamhepo ikauya inobva yatora marata akafoda ngaapangidze chidziro chakatomira saidi rakatomira yemba yacho imba yakakuchukura ikanokuti mazuva ndopa yakadhirira mberi yanga inokona kudara yakatanga kusereka foni idaazoitinga kudari zvirate ngemarati vaita kudaigara ndopakazofomora yenganaki right saka marata wati 20 ondomba 10 marata ndakauya komangara $60 kumangara imasabo ndazobvisa 10 nhasi yebhazi handinautokaunda okay 35 6 yemasamoni ne10 yawabvisa nhasi saka obvisa 35 unoibvisa rini toda mazuva kuta kuti unangwarira kuti unozobvisa yamombe pa$35 saka ndobvisa titaura kuti unoibvisa musi wakati nekuti wakomana wakazouya wakutsvaga kuti 35 iyai vanouya wakuda makosti avo wozotora yamombe nobvisa zvose musori sunday right tokupa end of September obvisa by end of September. Alright, tosimuka yedu tena. Ukiwa posa wabuda sinaga show.